Ko inga wane Prophet Java vakati ndikasazadza national sports ndicharegera kuparidza. I'll stop my work as a prophet. You was not speaking under oath. Uh-huh. Urukuzwera defense council. But is it not the word and the miracles? I want to separate. And for the gospel of God is not in word only, but in demonstration of power. In the what? In the Holy Ghost. So ikatongoita kwa apostle Chiwenga. Kunongoro word only. Hakuna demonstration of power in the Holy Ghost. Inenge problematic. Let's rewind a little bit. Let's rewind a little bit. There's a question here. Upenga hakuridzirwe bero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudana kumabiko 24 minutes before the news at 9 a.m. is our time right here on Capitalk 100.4 FM Harare's Heartbeat. It's a Tuesday morning. As always, we've got a lot of things that we get to do on a Tuesday, right? Okay, so we've got Zigo as always every Tuesday to talk about a lot of things that's happening in this world that we live. Zigo the spiritualist. Yeah. Zigo, morning, what's up? I'm good, how's it? Yeah, Bobo. I'm actually planning to change my name now to Zigo the spiritualist, I think. There's a lot that's trending on social media. And in the world that we live. And yes. We want to talk about it. You've got questions as well. You can drop them up on our WhatsApp platform, which is 0719-100404, right? Here on Capitalk. Okay. Shumba. Zakawana Zigo. Yes. You've been trending lately yourself. You've been trending lately yourself. Were you the spokesperson or Passion Java recently? Like I was the Zigo associated, Zigo affiliated. No, I was the unofficial spokesperson. Unofficial. Ndaishanda ku department of kuburiswa kwematswi. My headlines ainyorwana Zigo. Yeah. Prophet Passion casting out demons as if it was never done before. The way he was casting them, it was not done before. Okay. I've got a question for you, Zigo. Was it achieved? Fill up the National Sports Stadium. Was it achieved? It is the first wonder. To say I want to fill it up, it's a first wonder. All right, the first thing, fill up, the word fill up, you get it. So in terms of filling up the National Sports Stadium, it was not achieved. And even Mukazombunza Passion anika diplomatic language kakashandisa kuti hanzi takasadza nevanhu vashoma. So he was admitting kuti arina kuzara. But in terms of holding the event, I believe that everything was a success. From setup, yema stage, set up a protocol, set up a VIP guest, even the way our arrival, grand arrival, and then we talk about lineup yema events with my musician, and then the way that they wanted to preach was also customer demand. So Chisnongo achieve was to fill that stadium, but everything else, it was perfect. How true is it that panevan wangoka promise wa mawaya vakazopopota chichi? I saw panel my page pa social media chichi vakazoguma vakunomomba Prophet Passion Java vachitaka promise $100 to be in the stadium and he didn't pay us. How true was that? $100 for Monotanga Adam Stadium. I wouldn't know about that, and I don't think it's true. What I can say is pama event ayamanji abashai vanonozo popota bozi pane pena vanenge vakacontractwa vamwe vanenge vasati vapiwa vamwe vanenge vavharana vamwe vanenge vadii but haazvo vanhu vakazopromiswa waya. I don't believe kuti pana vanhu vakapromiswa waya. Pane munhu akakanda Zigo, on the issue of the National Sports Stadium fill up that Prophet Passion Java planned, would you say he failed to fill it up because he doesn't have followers, one, or people don't believe him, or it is because the National Sports Stadium is too big for him?
I should choose one of the three. Yeah. What do you think? It's not a straightforward answer. And what I believe, chakaitika ndakaita a video on Facebook and amakaona ndichiti what people can learn from Prophet Makandiwa. Because he's not the first one atadzwa National Sports Stadium. Yeah. Sayoja yakatombotadzwa kuzaza. Yet it's one of the biggest churches in Zimbabwe. And so atingati it's because of followers and and mona. Chinoitika pakuzaza National Sports Stadium. Number one, zita pache zvaro rine kurema kwarinoita kunodhonza vanhu kuchi ku National Sports Stadium. But rakamira rega harikwanise kudedza vanhu. Panozoita nhau structure. Structures. Prophet Makandiwa filled that stadium easily because wanga ine structures, and everyone was hands on on deck kuchitwa campaign kuchitwa majingu, and then munhu ari muchechi achinzi tell a friend to tell a friend kuti kune event, so you cannot match manje nevanhu vakadaro. Java one man band yanga iri one man financing everything kusvika kupedza. Inogona yanga isiri one man band in terms of one man band, but yanga iri one man band. And mona strategy yacho, because apa manje ndo panenge pakuda kuti kana uda kuzadza stadium uine chechi isiri mostly dominant in this country, you should look for what not arms and hands in fellowship. Does he even have a church? Yes, a church he has. Even here in Zimbabwe. Okay. He has a church. But church yake yakanyanyira kuchi outside Zimbabwe. Go outside huko. Masalad kune vane mari. And mona because team rayo rinenge rine masons mostly. Saka church inogona to operate apana pa ichinzi Zigo Ministries. But ndinge ndiri under the covering ya passion. Oh, I've been to ndakaenda ku South Africa Shumba. Kune machechi anenge 4 or 5 ari pasi pake. Akasiyana and makaona caliber yevanhu vari mumachechi momo. And Noti Shumba vanogona kuona matavari 10 inosustain chechi yacho inosustain kwese vari 10 baba. And maona so kuzadza stadium it was more about structural. Ma-structures anga sinonyatsoita chi. Is it like you're saying that he has got a change? Is it something that he does every Sunday service when he is around in Zimbabwe, that he offers people transport to come, or you offer people transport because you've got an agenda that you want to prove kuti ndakapenga ndoda kuzadza uku? Every Sunday anopa vanhu transport here. Wakuzongopa vanhu apa kuti like it's like buying congregants to come. No manje kana muri munomu the way inoperate machechi mostly emunomu anenge atori nemapastor awo emunomu vanotouya iye chake kungoprovide covering kuti I'm the spiritual father wechechi iyi. Saka maoperations emachechi yayayo hatombobatike kana kuzonzi vanhu vachazoya kuchechi chichichi aiwa no aprovide transport yangoprovidwa panenge paine event. And that event will be under him as Passion Java or Kingdom Embassy. But aya machechi aya kune ndorina Prophet Zigo vanhu vachitoya because of Prophet Zigo. I also believe yes, the event was not mine, but I believe the timing was wrong. Yeah, the timing Thursday is a bit problematic. People look at this Zigo. Yeah. This is round about mid-month. Yeah. It's just a day after schools have opened. School run, it's still hectic in people's minds. And it's a Thursday, midweek. People have to wake up tomorrow and go back to work. Yeah. Do you think the timing was right? Based on Samuto, it means he could have actually done way better. I remember external factors, it was beyond his control. The only thing that he could do was to plan better to friendly for the public. But tikaconsider zvese izvozvo tinotoona kuti pamwe aigona kutosvika mu3 quarters. Aigona kutosvika mu3 quarters. So ndimi vangu muri spokesperson weevent here because ndotikomuresitairowana through Zigo. No, zvaitika manje ka inini am a journalist. So journalism excellence. The Zigo I know and the Zigo akabuda pa were two different people really. Akabuda pa apa nyanza Java. By a prophet. No. It's only good journalism is only portrayed in negative lights. In what I do is kana ndichi broadcaster or anything that I do, I look for my subliminals. Everyone was concerned about kusazara kwe stadium. Inini I was looking at chi and kune half full.
ne-half empty indailuka ku-half full vamwe vachiluka ku-half empty and at the end ndindakazotrend. wakazoona katuni yakazoiswa here shumba wakaiona here katuni yakazoiswa yazigo akamira nemakurukota aiwa paipe vakandishanda because yeah, of course I agree with I'm poor but ndakazonyatsoportraywa is the poorest of the poorest of everything else. But I took it as a joke. Yeah, also. but anyway, we wish Prophet well. And I think I knew I saw National Sports Stadium. The way his stage was set up was facing one side. So he knew couldn't concentrate on this. I thought he knew personally. Yeah. I also want to find out from you, Zigo. Like you said, he's not the first one to attempt to fill up National Sports Stadium, and we see other numbers are still coming of others who want. Is it about competition? Why National Sports? Chinhu chinonzi ego manje chiri mu every man of God and chiri based on paipa nemanzi greater works than these. Shall ichi do? Kuti Jesu paya achiparidza ari pa Mount Sinai, not Mount Sinai. Pane panga akagara ndakangana the sermon on the mount. Achinzi anga akazadza vanhu chichichandi. And vanhu they now believe kuti as a man of God kuti ndioneke kuti ndikuita mabasa makuru I should actually have my numbers. Munhu panotarisa kwa Prophet Makandiwa, munotarisa kwa Prophet Ubed Angel, otarisa kwa Prophet Magaya. Kuti ndiwane validation yekupindawo mu big league. Is it now just a personal edification? It's all about ego. And more. But ego iroro manje. Atingazoritira akashata stereki. Because Paul anozotaura kuti whether in pretense or zviri genuine, we rejoice in the fact kuti shoko raita raparidzwa. Ndopatenda kuzoti pashona nditi nyango dai akazviitira flambo kana akazviitira kuonekwa kana akazviitira kuda kungozviti ndini, but at the end of the day madhimoni makaona achibuda. At the end of the day, vanhu vakazowana vachita sei vachigamuchira Jesu. Saka the method might be wrong, but there is a what? An end. Do you consider the means? Do you also think kuti dai vasina kuitira ikoko vaikwanisa kuwana manumbers akatowanda aitobatsira kureva kuti vanhu vakawanda vaizobatsirika neshoko? Because tinenge vanhu izvezvi vamo concerned nekuti chi harina kuzara. Andimona. So inini I think kuti dai vakaitira pa at a better at a smaller auditorium, people were going to focus on something better, which might be the word or outfit yange akapfeka mukomana. Totenda. So I understand panada kuzviita futi soon. Yeah, Prophet Kuda Jose. It comes back to the issue. Is it about competition? No, it's not about competition. Inenge competition, but inenge still competition. You should understand that Kuda Jose is a young prophet. You know, when you are young, you are full of energy, and that energy needs to be released. Do you think you'll have better numbers than Passion Java, Kuda Jose? Number one, Kuda Jose is based here in Zimbabwe. Two, Doma fresh blood, Emma prophets. Usually, consistently every Sunday, Arugufila City Sports. Arugizadza every Sunday. Every Sunday. What's his strategy? What's his strategy, Kuda Jose? First strategy yake is different. Akazvirereka munhu waMwari. Ndi holy. Abatike mumasekos mamwe. At a time that my prophet Hope are very questionable. He is a young man. As number two, that man ake miracle. Miracle anosota. Whether that was mabhidhiri kana kuti as miracles ari kuitwa pana mai vakauya vanga vaine condition hanzi yekubuda mvura. Yekuti vaingozviitira wet pese pavanenge vari. The same way yekunzi mubhaibheri Jesu pane mukadzi akabata mucheka aingobuda ropa. Live ipapa bhabha wanamatirwa. Bavaita bho munhu anga akatotota. Baita sei? Bapora. Saka whether zviri genuine kana zvisi genuine, it's attracting a lot of people. Tinashe mfana ari kuzadza ari kunyebera. Because vanhu chavanoda ka. Haisi prophecy as such. Because unogona kundiudza kuti Phathisani akapfeka Versace yo akaitenga kwakati. And then what? So he's coming with the results. Yes, you'll see. So we're having him on Friday, Tinashe, isn't it? Shumba. Yeah, he is coming in, but I still have question to do with aspect of the miracle. Is it about the miracle or it's about the word? Ayo,
the word manje katinenge tauda kusounda wakunge tiri more spiritual bozi nokuti tinogona kuti ziko vanhu vari kunoungana vari kuteerera minana asi havasi kuteerera shoko zvafanira kuti uine nzara handiti unotanga nekuti is it about the food or it's about the health and totanga tambodya timbotanga taguta totanga kuti tinofanira kupota tidya zvinhu zvine utano but izvezvi tamboita sei tambodya Jesu handiti aiparidzira vanhu vachitodii handiti but aiperforma mamiracles hanzi many of them they came those who were sick those who were with infirmities and those who were afflicted bozi munhu chakamuremera tosanga tambomubvisa icho chanzouya kwandiri inini ndichakupai zororo vese vakaremerwa vakadii ini ndokupai zororo hana kuti tangai mauya mambodya wedya then kana mazopedza ndozokuzorodzai so iye ari kuprovide that those miracles those breakthroughs and then word rozopreachwa so it's about everything the word and the miracles hatikwanisi kuseparata hanzi for the gospel of God is not in word only but in demonstration of power. In the what? In the Holy Ghost. So ikatongoita yeye kwa Apostle Chiwenga. Kunongorowa word only. Hakuna demonstration of power in the Holy Ghost. Inenge yato problematic. Let's rewind a little bit. Let's rewind a little bit. There's a question here that says ko inga wane Prophet Java vakati ndikasazadza national sports ndicharegera kuparidza. I'll stop my work as a prophet. Now that it never lived up to his word. Akazadza zvishoma. Akazadza nevanhu vashoma saka akazadza. What is the meaning of kuzadza? He was not speaking under oath. Uri kuziva defense counsel. But is it not something that will that people will end up having more questions around a personality when you say things that you can't live up to? Well, how will people start believing you then? Ini chandakaona ndechekudai manje. Prophet Passion wakastarta ma-constituents awo. Constituency yekunoko ane basa nayo but I don't think ane basa nayo stereke. Animona. So kwavari anenge atori majokes. Paunozovabvunza kuti ko nei musina kuzadza makati hamuchaparidza mukaregera kuti asi kuzadza. Reply wakangotipa ndeyongo takazadza nevanhu vashoma. What do you do? Ndozvadaifunga ipapa. But kana ari constituency yavo chaiyo manje. Unotoona kuti zvinenge zvakaita sei zvinenge zvakatosiyana. Ende ikoko word regera vataura it will be taken what seriously. Kunoko I think anenge angoriwo maizia. Okay, let's pick up on something that we know with just about 8 minutes or 7 minutes before we up. We talk about it and leave it hanging to complete for next week. Issues to do with my spiritual fathers, grandfathers, spiritual mothers and stuff like that. What's that all about? Okay, this is what I believe. Bible rakati Jesu achitaura, hands call no man on earth your father. For one you have in heaven, who is what? Your father. Kana zviro zvakataura naJesu, I believe ndizvozvo. Of course anga singarevi kuti haufaniri kuzodedza baba wako haufaniri kuzovati father. I think aireva nauchi yana baba vedu handimaona. But also munguva yenyasha manje, I think sometimes we become too judgmental. Munhu akangoti this is my father, this is my father. Literally what munhu iye zvaari kureva ka. Munhu ndiye anonitungamira mune zvekuita nezvamwari. Ndiye munhu mento wangu mune zvamwari. Saka I don't think kuti tofanira kubva tazonyanyoda kuomeserana. But kune vanozosvitora manje to another extreme yaye kuti kana chiti this is my father ari kutoreva kutoti everything starts and ends from this. But basically zvinongoreva kuti mento in spiritual father wangu anga uri baba kuti. But it's like baba spiritual father really. And you know what Tinashe paurota zvama spiritual father? Spiritual father ndekuti every month unotomenesera kati yake yawakawana. Zvine basa mukati kuti hau yakandirera ndakutofanira kutomuona every month ndine mari yandofanira kuenza kwaari. Ndo yatava kuti extreme. Handimukuona extreme. Because vese izvezvi vane machechi vanoti ma-spiritual fathers of some sort. Vanoti expect something kubva kune vanoti vana vavo. Yes, I'm supposed to get something uri mwana wangu ndine. Pane mari inotoenda. Ndo pati kuti anenge ama extremes. Chinhu chakuabuswa handimaona anapowo vanga vaine vanawo vana Timothy anachi vaitombonzi cheche pakati. But ukateerera manje anapowo anobati my colleagues in Christ. Yeah, ayo. Anogona kuti asinogona kuzomunzwa brothers in Christ. Achiti Timothy my son
kana kuti unonzwa achiti who I bathed in the spirit. Handiti sikatoti neti paipa wakamboti colleague paipa wacha anoona tikuti iyeka paaizvitauraka anga asingatarisira kuti muchabva mazviita kuzviomesa kuzvitamura awo wakaita se. I'm looking at the definition of a spiritual father here. Yeah. A spiritual father is someone God has placed in our lives for our spiritual well-being. We should submit to them, give our hearts and serve and honor them. In return, God will bring good to us through them. They are a source of life to us through Christ. yakanyorwa nemuna nechechi. Yeah, that's the meaning of a spiritual father. No, I just looked at Uncle Because Kuku. I want Yeah. Webster or what. As mukadata look at it, describe a pastor, describe a prophet, describe even your elder, someone who is just sort of above you. So, do you think Mnasna spiritual father he won't make it in the church system? No, a spiritual father. Church system, how do you make it anyone who is above you? Because the church So system you is don't a believe system. with God, okay? So how will you make it to church kusina pastor? You don't believe with God anokwanisa kuanoita vanhu kutotanga kushandisa munhu asina kana kutungamirwa nemwe munhu aenda unonamata ega. You don't believe that? Handenda kuratidzwa kuti mubhaibheri akanzwa ndiani kunew testament, because Paul chaiye the greatest prophet after asangana najesu kusangana naye directly akanzi Paulo what akazoendeswa kuna someone kune someone ainzi Antipas kana kukanganisa anitaza zita rake akatoendeswa kwaari akatomuleya mahands. Ukatoverenga kune maprophets akawanda vaingopiwa zviprofita vakagara vari vivo vega. Yeah. In that system ukadata samaprofita angari musystem yechijudha angari musystem yemaisraelites hakuna ere mazuva ano vasina kuenda through mentorship. Vakatozosangana naMelchizedek vakatosvika vakatozvisubmita Ko kana wakuti spiritual father. Saka kureva kuti vanoendesa matites avo chegumi chavo ruviri. One kuna spiritual father, one kuchechi. chione manje masystem aya zvaakaita manje mukada kuatarisa. Machechi ekuti system yavo ingori system like ana AFM ana Zayoja nachi avanyanyita zvana spiritual father vanenge vachingoti baba avamuzomuti spiritual father vanongonzi our father panapa. Mataita vanobviswa kuchechi kana kuri kunana kuti ndikwauya apostle chakadaro vanouya vachingovapo seed vachidii handiti, but machechi eprofetic ndo akawandisa maspiritual father. So church iyoyo whether wabvisa tithe muchechi chichi handiti tithe iyoyo nozonopiwa kana spiritual father venyu saka ndomusiyano wazvakaita baba. But Zigo can But Zigo zvaruta anonzi Tinashe ari kuramba kuti Mwari anokwanisa kuappointa vanhu kuti iwe ndisenzera asina kuenda through a certain spiritual father. That's exactly what I wanted to ask you. Can someone Zigo? Can somebody be spiritually strong without a spiritual father? Ndopatiri kuti manje nawe chikristu auoperate in a bubble. Ndatisati sei yatinoti precedence. Mwari anotovinga munhu wototi ndisenzere chichi kana mototaura nditi. But at one point ukatarisa vese ma men of God vese they will have someone wanozomita wobhoita place their selves under wo submit under. Zigo Ndatisati sei Paulo. Ndatisati sei example yapo Paulo achibva musangana na Jesu akada sei pakalaitwa. First stop yake akatoita akatombonogara akapofumana pakati mumwe murume akatombomunamatira kuti aone akaita makore asati akuparidza ari andachi akatozvisubmita futi kuti Jerusalem Council. Ndatisati sei maexample edu emuno tomboti kana munonzi muZimbabwe ana baba guti vaya vachisangana naJesu chichi vachinzi ndavanamata vadii vapedza kudaro vakatozopinda mumachechi. Just briefly, because time yapera Zigo. I'm looking at a comment that says spiritual father according to Ephesians 6 verse 1. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. That it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and instructions of the Lord. Just briefly on that because time yapera. Aiskurati obey my spiritual father. So children, obey your parents in the Lord. Zvangofanira kuti zvanai remekedza amai nababa vako in the parameters ezvinhu zviri munashe. So kwete kuti zvokureva kuti spiritual father. But muZimbabwe I'll tell you my prophets asina kumbobveranza na spiritual father. Akangoereka nawo. All right, gentlemen, let me hold you here. Let me hold you here. Michael Selo nditange kutaura kwakabva. All right, Zigo, let's hold you here for today. No beja. Stand by for the news. We are done for today. Capitalk 100.4 FM. Harare's Good morning. I'm Tabigile Spanda.
President Emerson Mnangagwa sent a message of condolence to the families of Chief Shana from Wange and Reverend Ellison Kamupira, the Chaplain General of Nyaradzo Funeral Services, saying the nation has lost two great men. The president said